helo guys helo guys elcome back into another episode yemasecrets nemaconfessiens naantimamo zvisinei vadiwa vateereri regai ndingopinda straight munyaya dzedu dzandauya nadzo in this episode hai antimamo please post fo me chitupa changu ndokumbirwa kuti muvige inini ndiri mudzimai ane makore 28 ekuberekwa tete mamwoyo inini amesinlmte ndauyawo neconfesien yangu kuti muudzeuve dare zvimwe kuda ndingawana rubatsiro zvakaitika ndezvekuti pandakasiyana nefirst husband yangu ndiri munhu akambotambudzika zvisingaiti ndiri kumusha saka ndakazongodedzwawo kunzvimbo yesouth africa nemunin'na wangu achibva anditi uyai kuno sisi tinge tichikutsvagirai basa so that mukwanise kushanda time yandakauya kusouth africa I thought could maybe ndichanogarawo panzvimbo iri nani nzvimbo yakanaka but ndakazonosvika ndikaona kuti kunhu kwacho kwandainge ndatodedzwa kwainge kutori kumapurasi zvako ndakati ndasvika ikoko takabva tatanga kugara but kutaura chokwadi inini mwoyo wangu wainge usipo panzvimbo iyoyo ndakabva ndatanga kupinda pafacebook nepamagroupu akasiyana siyana edating ndichidanana nevanhu vakasiyana siyana, siyana, siyana. kusvikira ndazosangan so naneumwe muchinda uyo wandakadanana naye muchinda uyo akazosvika pakunditi iye ainge achida kuti ndiuye kwaainge ari muchinda uyu ainge achigara munzvimbo yepretoria then ndakazo kira bhazi ndokubva ndaenda kupretoria kuya ndobva ndasvika ndikasangana nemuchinda uya ndakati ndichisvika kwaari muchinda uya ndakawana kuti muchinda uyu ainge ari munhu anobva kusidi rekumozambiqi then takabva tawirirana ndokubva tatanga kugara tichigara kudaro hantimamoyo painge pachigara mufesi uyu airenta avery beautiful apartment ainge achigara mumaestatsi chaimo saka kubvawo pandakangoonawo kuti munhu uyu airatidza kuti ainge ane zvimari mari zviri nani kana achikwanisa kurenta mueasdates inini ndakabva ndatongozvipa kwaari ndese ndikatongoti inini uyu munhu chero zvazvaita chero akandimitisa ndikaita mwana wake no problem because munhu uyu munhu ane mari but ndainge ndisingasivi zvakavanzika zvainge ja zvichiitwa nemuchinda uyu then takazoti mukugara muya od handimamoyo munhu ainge asipo ndatosiywa pamba ndiri ndega saka ainge achirenta etwo bedroomed apartment inini naiye tairara in the same bedroom then kwanga kune spar roomu yanga irimo yanga isingagari munhu then nekitchen the nemabathrooms nematoilets saka ndakazongoti one day ndichifamba kubva kukitchen ndichienda kubedroom kwedu because bedroom yacho yanga yakatarisana nespar ndipo pandaka bva ndaona nyoka hombe hombe yanga yakakura zvesengaiti ichikrossa kumberi kwangu ichinopinda mudho remuspar but time yandakaswedera padhuze i was surprised because do remuspar rainge rakavharwa and panga pasina hwangwaridza yekuti tingati nyoka ingapinda but inini ndakangoona kuti nyoka iyoyo yakapinda ipapo then ndokubva yavhanisha saka mufesi paakati achidzoka ndakabva ndamuudza the guid niht akati izvoni ndiri kuhalucinata maybe ndinotora madrugs ndakangosiyana nazvo zvakadaro ndokubva tagara i started noticing zvimwe zvinhu zvaityisa mumba umu zvekuti sometimes ndaiti kana ndikabuda mubedroom ndichienda musitting room kuti ndinogara ndione tv ndaigona kuwana pasofa paine umwe muzvambarara wenyoka inenge isingaiti that very moment yandaidzika inini ndichinogara pasofa nyoka iyoyo yaibva yadzika then yobva yangofamba yobva yatanga kuenda mufesi iye aiti zvese izvi ainge asingazvioni but inini zvangu ndakangoti ah maybe inini ndindakuda kue zvisinei takaramba tichigara one day takazoti takarara nemufesi tainge takuda kuvaka bonde redu then mufesi ndobva ati for the first time ndiri kukumbirawo kuti nhasi patinoita bonde ndinge ndichimbokudya sikarudzi yako ndakabva ndati no problem bcause this is what i have been waiting for all this while but ndaiona hangu kuti handingakutumi zvinongoda munhu achizvitira iye ega kubva pakati pemwoyo wake then ndakabva ndatanga kuita bonde nemufesi uya tanga taa kuti pega pega patinoita bonde inini nemufesi uya anotanga adya sikarudzi yangu but inini ndaiti kana ndikada kumuita thesame thing iye aibva aramba otinou handidi kukupa basa rakawandisa let me just do it zvakazoramba zvichienderera kumberi zvekuti mufesi uyu anga aakuda kuramba achingodya sikarudzi yangu even ndiri kumaperiods ndiri kumaperiods ainge achindiudza iye kuti izvoni handifanirwi kuti ndinge ndichirasa mapedzi angu ndinofanrwa kumachengeta mapedzi angu akashanda painge pato ri ne plastic randainzi ndise mapedzi angu apa inini ndainge ndisati ndaziva mo about zveurombwa zvevanhu vanoromba vachishandisa mapedzi then iye aizongotora mapedzi aya omanyangarisai niwo handina kumboita basa nazvo kuti mapedzi angu ari kuiswa kupi akangonditaanoona kuti kuno kukuma estates marara azari pese pese uyezve muno mueastades hamuraswi mapedzi ane ropa mumabhini saka tinofanrwa kuti tinge tichitsvaga kwekumarasira mapedzi iwayo zvisinei inini andina kumboitawo basa nazvo ndipo pandakazongoti one day ndakarara ndichipepuka ndakapepuka ndikaona kuti pasaidi pangu painge pasina munhu zvamuchose athesame At time pandakapepuka nepo pandakanzwa kuti a ndainge ndichinzwa wete ndakabva ndatirega ndiende kubathroom inini i din bodhe kuti ndinge ndichitsvaga munhu kuti zvaasipo pandiri abuda aenda kupi ndakabva ndangobuda ndobva ndaenda kubathroom ndakati ndichinosvika kubathroom toilet yedu yainge iri mukati mebath ndakavhura doo zvaainge asina kutarisira ndakawana kuti munhu ainge atori mutabho akatogara achitogeza nezinyokariya randakamboona that other time but chakandinetsa ndechekuti mvura yacho yainge achigeza yainge iri mvura yange yakatsvuka kuti piriviri ichiratidza kuti imvura ize reblood time yandakanotarisana naye umaziso iwas suprised ndichiona maziso ake achipfuta kuita moto chaiwo there and there kana weti yandainge ndichinzwa yakabva yapera ndakabva ndarova speed ndichidzokera mubedroom ndakabva ndasvika ndokupinda mumagumbezi ndokubva ndafuga musoro kubva ipapo ididnt slep it was around kuma1 dzepakati peusiku handina kana kumborara kusvika kunze kwaedza iye akazouya achibva kubathroom around kumafo achipinda mumagombezi akangosvika ndokubva apinda mumagombeze he didn't say anything zvamuchose inini i started losing interest in this guy but manje kuti ndisiyane naye zvichiwai wai zvaisaita zvamuchose nekuda kwekuti ndandakutya kuti munhu uyu anondiurayisa saka ndakambomunyengetedza ndichimurivadzisa kwechinguvana but ainge aakukumbira kuti everyday rakasikwa namwari inini ndinge ndichimuvfhurira makumbo angu kuti ananzwe sikarudzi yangu sametimes aitoti even chero ndikamubikira chikafu chaicho aitoti izvoni ari kuda kudya chikafu chatanga chaenda pasikarudzi yangu kana riri sadza aitotaura kuti chero ukabika sadza nonidi yekuti undibikire usavi bika hwako iwehwe uri hwega inini ndichaseva pasikarudzi yako oita seizvozvo ndega ndipo pandakabva ndatanga kuona no something was going on nemuchinda uyu ndakazongoitawo open up to one of my relatives wandainge ndichitrusta ndiye akabva andiudza kuti munhu iyeye waugeri naye akaromba kana uri umwe munhu anoda upenyu hwake run for youlife munongoziva kuti pamaestates panonetsa sei kubuda especially kana uchitofamba zvako netsoka usina mota mawane chaiwo apa unenge uchifangwa kuti paunonobuda paya unge uchinobuda nefinger print then ndakazongotaimirawo mufesi asipo ndipo pandakabva ndangopfeka pfeka hembe ndokuvirikidza because kuti ndibude nebegi zvaisaita ndipo pandakabva ndabuda kumaeastats kuya ndokubva ndaenda inda. ndakatanga kungofamba neroti ndisina kana kwekunanga ndichitsvaga rubatsiro ndokuo tanga kufonera muninna wangu uya ainge akandiunza kuno iyewo akangobva ati a sisi imi mabviro amakaita kuno inini andina kumafarira ndakatozosara ndichinetsana nemurume wangu kuno kuti haw come takatora mai guru kubva kumusha kuti vauye vazoshanda buti ivo vakungopembera nenyika saka kuti unge uchidzoka kunoku hazviite then ndipo pandakazongowanavo umwe muindia akandiofa basa rekuti ndinge ndichicliana mushopu make apa ndichigara kuchikoteji chainge chiri kuseri kweimba yake ndipo pandakabva ndanotanga kugara kuya after ndarecover from the trauma yezvinhu zvandanga ndasangana nazvo ndakazosanganawo neumwe mukomana ndokubva andinyenga mufesi uya akati andinyenga takadanana hapanoipa kunoti taakuda kuti tinge tichinovaka bonde ndakabva ndawana kuti sikarudzi yangu yainge yavhara isingachapindi nhengo yemunhurume chete chaingokwanisa kuitika pasikarudzi yangu ndechekuti ndaingokwanisa kuita weti chete but kuti ndirare nemunhurume buriraitoshayikwa zvekutovharika zvamuchose kana nanhasi antimamwoyo handisati ndawana help kubva zvandakagumisira kurara nemufesi iyeye wekuromba uyu andina kuzombokwanisa kuti ndisangane neumwe murume pabonde futi zvekare ndichiri kungotambudzika neproblemu yangu but kana kuri kutoilet kunoita weti ndinoenda ndinotoita zvakanaka kana kuri kumaperiods ndinotoita maperiods angu zvakanaka achitobuda moshe but chandisingakwanisi kuti ndinge ndichirara nemunhurume please ndokumbirawo mosondiudza kana muchinge maposta nyaya yangu ndichateverera mucomment section Vadiwa vatereri, no iri confession ya hai di. you can tell us what you think in the comment section, but yo pakaiba mawani Please don't forget to comment, like, and subscribe.